Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makadiri tiripo ini mabhokupi mamacheke apa mutauni kana kuti nechekumareserve mbichana maresettlement ndikwa sabhuku kana kuti mambani ko sabhuku ani Ungwe anditika aya chaita kuti muti aiwa ngandii kuHarare kuruwa kana kuti kwaMutangadura uko kwatanzwa kuna sekuru achapola idambudziko rei. Pane mukadzi akandiudza kuti kuna sekuru chapola kubva ndavafonera pandavata dambudziko rangu chikanzouya mwana wangu ndakamubereka haagoni kufamba kusvika haagoni kufamba haendi kuchikoro ndakaenda kuhospital chikanzi mwoyo wake une buyo haagoni kunyatsotaura kunyatsobudisa mazwi zvinonzi pahuro pake pane matonsils anoda kutoparata mudumbu make munonzi mune bundu rinoda kuoparata saka ndakati ndinona sekuru pamwe angakwanisa kundibatsira. Ani makore mangani? Akasvika muna October anenge ane 14. Alright. Ko baba mwana varipi vasara kumacheke? Baba vacho havatodi kutobatsira, vanogara kuApril. Havatodi kutobatsira dambudziko racho kana ukavataurira havatombozvitendema. Pandaimboenda kuhospital havaisatomboda kana kuuya kana kutotumira mari yekubatsira havatodi. Handiti. Aya, alright, pakanaka. Sekuru. Alhamdulillah. Mazvinzwa zvirwere zviri pamuzukuru wenya. Iya, zvirwere muzukuru ndakati vazhinji vaonewo matambudziko akusangana nevana. Musikana akanaka akasvika asi chinorwadza zvinhu zvaasangana nazvo zvinhu zvinorwadza. Mukanzwa munhu achidzi ende tupaari jeko raadaro rinotyisa. Isusu tikatarisa tikamukumbira mushe tichitarisa zvinotisa tsitsi nokuti mwana ane apa chirwere chinonzi chinowanika pamudzimai hapana chaasina. Mozotarisa munyaya yemwoyo munoona vazhinji vari kufira mumba nenyaya yekuti madhokotera hapana chekulipira nacho. So mai ndakavabvunza kuti mukambosvisawo nenyaya dziri kusocial welfare asi chinoitika chekuti maybe varombo vanogara mumareserve vanogona kutazoziva kuti procedure yacho inofamba sei vese mumwe akafamba asi ruyamuro rwanese. Saka isusu taakuti aiwa kana pane mumwe anoda kumubatsira nepfuma asi isusu tiri kumubatsira nemishonga. Ndichavimba kuti vakati ndodokei mbichana asi tichavimba kuti ticharamba tichivapa mushonga asi chichazova tidetsa tichange tichakwanisa kuti kana tazowana mikana yekupota tichienda pavanogara tichikwanisa kuzosvikapo tichiwana kuti anorarama sei tigone kumubatsira. Ndiri kushuvira kuti ndichakumbirisa zvakanyanyisa kuti nditsvage kuti mwana awane kubatsirika kwakanaka. Ndiri kuvimbisa kuti kudaro kuti aiwa tiri kuda kuti awane ruyamuro nerubatsiro kubva kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Kwandiri inini rushoma randinowana asi Mwari nenyasha ngaachengete nokuti ndakanzwa president achitira kuti tinofanira kunzwira tsitsi zvirema, tinofanira kunzwira tsitsi vana vanotambura, tinofanira kunzwira tsitsi madisables. Saka kune vamwe vanhu vanotorova vana baba mukombarombe zviri kurwadza. Varume mukaona kuti mudzimai mabereka naye usoka iwe ukamusiya mukadzi wako ane mwana iye munhu wacho asina murume iwe unofunga mwana yanomushanda nokuti tarisaiona mukadzi anodogara nemwana wake padhuze ko chikafu chinoya nani. Saka baba vakanzwa kurwadziwa kutoona kuti mudzimai wangu ndi ndakabereka naye mwana wangu akaremara ngandipote kumuriritira zvinoreruka. Saka nhasi unamai vonosiya mwana achitambura apo asiri right. Saka ipapo ukatarisa kuti zvinorwadza ndakati aiwa mudzimai garai baba timbotanga tamboona kukovaropi toona tichafamba nano nenano achasiya maadhiresi vanhu andikazonzwa ndasvika koko achita sekuru achabola ngatiuda kuenda tese handirambe asi tinoda kuti tiwanewo kune munhu wane ane ruoko raAllah subhanahu wa ta'ala kwete rangu inini munhu ane rudo netsitsi mwana we ane buri kumwoyo
handi mazviona ka zvirwere ane zvirwere zvakawanda zvokuti akawanda rubatsiro nekudzidziswa nokuti dai akawanda zvimwe zvinhu zvekudzidzisa zvinoita kuti chitema chidzidziswe pamwe aigona kutoziva asi haana herebe yakawanda alhamdulillah legatiti titsvage Allah subhanahu wa ta'ala vatibatsire kuti tiwane kubatsirika saka ndizvo zvatinoona pakwanda amai kumacheke muri kurarama sei munoshanda munoita sei kuti ndiende kubasa ndoga futi namama wangu wakura vane 89 years nemwana iyeyu kuti ndiende kubasa padhuze nepamaprasi kuti ndiende kuprasi hapana anoafikira ndaimboda kuti mwana uyu aende kuchikoro ndaimboedza kumubereka asi but ndakazotadza akatogumira ECD ndonzwa kushungurudzika kuti mwana wangu dai awaonawo kana dzidzo haana kutoenda kuchikoro ndaiti pamwe achagona kufamba kusvikira atokura zvaari papa saka ndakazoda kuedza kuenda kuti aende kuchikoro ndaita kumubereka ndanga sina kana nguva ndikaya naye kuseni ndosvika kuchikoro nguva diki ndomhanya unobikira gogo kumba ndomhanya kuchikoro kunomutora zvinhu zvacho zvakanondiremera saka nanhasi hapana kuti ndiende kubasa hazvitomboita izvozvi mama wangu pane munhu wasara nemunin'ina wangu akatororwawo kwamutara kutongorinyorera mesozi echiuyaya saka zvinhu zvacho zvakatooma ndototambudzika kana fertilize yacho inotonetsa kuwana mune foni ndinayo taurai nhamba dzenyu kuti pane anenge akasununguka anogona kuti nditambanudzewo ruoko obva ataura nemi ipapo because tikadai munogona kuzobvunza kuti pamwe amene vari kutaura naRobert ikoko kana kuti vari kutaura nasekuru achapora aya toda kuti onemiwo kana paine vada kubatsira vanzwa nyaya yenyu kuti ndoda dambudziko randiri kusangana naro vanobva vakufonera imimi direct wakandibatsira ndingatendi pamwe mwana wangu ndingamuendese kana pabhodhi nhamba dzangu dzinoti 078566342 dzinoburitsa kuti Jessica Gotido 078566342 saka besides zvekuti mwana aende kuchikoro kana kuti mubatsiro nyazvo rumwe rubatsiro rwamuri kuda semunhu ari kuchengeta michembere ane 89 years nderwei pekugara pandinogara chaipo hapana kutambanuka pekugara chaipo panonetsa ndepani pamunogara ndogara pamunin'ina wangu upenyu hwacho hatinorarama hwakatooma magumbeze zvekudya zvakamira sei ndopanda kuti mutsanangure ipapo chikafu nemabhurangeti zvinonetsa nezvekupfeka anditika alright vanzvadzi shua unogara kupi tarisi unogara kupi unogara kupi Natasha unogara kuHarare unogara nani nasekuru anditika alright Natasha. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.